zvandakaita chitunha chiri apo. Ava pamukwasha wangu akauya musoro akaisa kumbo yake akaisa kumusoro. Padhuze pamuri pacho. Pane chitunha pamusoro pechitunha ini ndakakurara pasi here? Eh, pa. Kurara apa paka. Eh, akarara pa. Imi muri pa. Ndiripo. Imi muri ambuya vake. Eh, ndiri. 0137 of 2026 iri pakati paamai vanonzi Fungai Chingwena vachitongana nababa vanonzi Adam Chirenje. Claim iri kuti huyai mupindure nhau yekuita nyaradzo dzemwana wangu ndisipo mukarara patsime pakashaikira mwana uye tsime nanhasi harina kuvharwa saka ndinoda kuripwa mombe mbiri dzekuita nyaradzo ndisipo pa dzomwana wangu zvizhinji vanga kutsanangura ndiwo asi zvandataura ndiwo zvavakanyoresa amai ava vari kuti huyai mupindure nhau yenyu yekuita nyaradzo dzemwana wangu akashaikira mutsime ndisipo uye makarara pachitunha usiku hwese pakafira mwana ndisipo uye tsime nanhasi harina kuvharwa ndo nhau iripo kana pane zvavada kuwedzera vanenge vakuzowedzera makurukota tipireti Chokwadi chandiri kuda kutaura pamberi pedare, eh, ndini ndine mwana akapararira mutsime kwaMauswa. Eh, ndinoona kuti pakunyoresa kwandakaita uku ndandisingakwanise nokubuda. Chokwadi mwana akararira mutsime, ndakaenda kwaMauswa ndikanga ndakurima ufoja nemukuwasha. Ndokuchibva anditi mwana wangu amai hande munoona nesi yenyu. Kubva tikumwairei nesi musina kuuya kuona nesi yenyu. Hande munoona nesi yenyu kutsime ugadini. Ndikati iwe zvine zvinhu kutonza miro kupera simba. Vachinzi aiwa amai mukadzokere pano handei. Chokwadi ndakasimuka tikaenda kurukova. Kasvika kuyo kuyo mombe ndobva dzateera mombe dzake. Taona nesi yenyu. Ndokuchibva ati amai ndiri kuda kunwisa mombe mvura. Ndokuchibva ati amai tiri kuda kuti ndinwise mombe mvura dzauya. Mombe dzangu muchiri kudziziva here? Ndikati ehe idzo two idzo mombe. Hanzi iko idzo dzimwe ndikati aiwa dzimwe dzendo dzaatezvara vako. Hanzi amuchiri kudziziva shuwa. Akapinda mutsime rokutanga akachera mabhaketi 4 emvura akamwisa madhongi ababa mukuru wake. Ndokuchibva azouya mutsime hombe ndokuchibva achera mabhaketi ake 7 Achera 7 mabhaketi emvura ndakabva ndatambira mabhaketi aya ndichimuisira panhengepini iye ndokubva azobuda mukati ndokuya kusvika panga pane mabhaketi paye ndokuchibva ndakusimudzira chimudzira kupi kunze ndokubva amwisa mombe pakabva pasara mombe imwe chete mombe iyi yaitenderera pamabhaketi paye amai mombe haina kuguta ndikati iwe zvawaipawo bhaketi one zviri nani chiisiya tiende kumba hona kwadoka Zvikachinzi aiwa mai rega kuita utsinye kudaro, rega ndiipe mombe mvura. Ndobva apinda kunochera bhaketi rekupedzisira. Ndopakauya imwe mombe ichichosa imwe ndobva yauya ndobva yasvika kunotunga iyi. Pandakati amai tatenda mombe, mombe yakasvika kunomurova chest. Mwana uya ndobva apinda akuda kudonha mvura. Ndakasvetwa kubva panga pamusoro petsime ndikapinda mumvura ndakabereka mwana. Ndakasvika kunohaka mwana ndiri ndega mutsime imomo ndichiedza kuchema kwanga kusati kusina vanhu. Mombe inini mwana wangu nomuzukuru kumusana tiri mutsime rimwe chete. Ndokubva ndazodza kamuzukuru kanga kari kunze ndikati mhanya utsvage vanhu kumagadheni umu vauye vaone zvandaita kuno. Ndokubva vaenda mwana uye ndokubva ona vamwe amai ndokubva vauya. Akasvika akati ah handizvikunde ndobva dzoka kunotsvaga vamwe ndovauya varume vatatu panga pane atezvara vake vamwe vadiki ndosvika vachinzi ah inini muroora uyo handikwanise kupinda musime imi mama ichipinda imusidugure mwana akabatwa naamai adoberekwa naamai abude kuno kunze ini paubatira pandikangaita chi mwana uyu ndiri kumudeedza maita tenda maita tenda nditoona kuti hapasisina maziso hapasisina. Chokwadi ndakaburitsa mwana we ndokubva wabuda nayo kunze, ndokuchibva vatora baba vaye ndokuchinditambidza mwana, ndokubva watambidzana ndokubuda mwana uye kunze. Ini ndichibudawo kunze ndobva ndasvika kogara achinzi yamugara. Mungaite sondo rokuvhiringidzwa tanzwa kwese, asi chikumbiro chakatana ndachida kuti muchisvika panguva iyi musvike pakurwadzai nawo, nokuti ndaudzwa ichiti mazoita nyaradzo ndisiko, saka ichingonanga ipapo pakupa ichigubhu kuti muzouya nhasi. Chokwadi inini chandirwadza kuti ndizouya kuno inyaya yekuti mwana abudiswa mutsime, kana kuti kurwadziwa kukaitawo baba mukuru vake vakasvika zvechokwadi vakarara pamusoro pechitunha, inini ndiripo. Baba mukuru wemurume wake. Mukoma vakarara pamusoro pechitunha. Saka inini ndopandakati inini ndakangosuduruka kudai, ndakangoramba ndakatarisa ndokuchibva mota yamapurisa yauya ndokutambura chitunha. Vaenda kuDharuweni, mwana akasvika kuDharuweni vakanzi endai nayo Karanda. Vaenda kuKaranda vakazoenda kundotora iri Friday. Saka vatora chitunha ichi ndopavakauya nomukuwasha wangu mukuru vachiimba kusvika mutorito, ndopakatakura vamwe vanhu ndopakazobuda muromo wokupopota achiti ndarwadziwa mukuwasha wangu, ndarwadziwa stereki nokuita sei nokuparara kwaita chi kwaita mainini vangu vari mumota vachiuya, inini ndiri kumba kune hama dzokaranda dzirimo. Saka daro Pane munhu achikazongoda padhuze, pane ari kunzi baba mukuru unokumuzira mukoma. Ndini. Ndiwo mukoma? Ndini. Iwo ndiwo mukoma wacho? Ndini mukoma wacho. Ndokunzi handei chovhei kubva patasi. Vakusvika kubva kuKaranda vakasvika mutoritomo vakakwidza vamwe vanga vakugwarare vachisvika vanga vadomirira motari, ndokubva vakwira vakaenda vachitoimba hanzi mune zvakanaka. Vakusvika kumba ndopaakazoti amainini vangu vatozvadza kufa kwavaita ihama dzavo dzavadya, ihuku yajazaira yenu mukuwasha wangu. Saka hama dzangu manje dzadziri mumoto, vamwe vanga vari pano Saturday yapera isina kuzotongwa mhosva, vamwe vakatobva kuKaranda vakauya netsoka vakadzokera netsoka kukumba. Zvino mauya baba chete ndovauya vawitinisi vaye, vamwe havana kuuya. Pauya hwani mwana abva kuMasvingo anova ndiye akazokakavadzana achirovana nani achibata mukuwasha wangu kuti mashoko yamuri kutaura yanoita here mumotikari vachitaura, ndopawakazodzikiswa wati watova pano ndingangoti nepabhuloko iro chikoro iro ai, ndopawakazofamba netsoka here vakuenda kumba. Inini handichaziva, ndiri kumba ndaburiswa kuti achinzi body yakuda kuiswa mumba, ndobva ndaburiswa panze, ndopakauya hama dzese dzokaranda dzichindichemera. Uri kuchemera uchiziva kuti ndowadya mwana iwe, wadya mwana kaiwe. Ndikati pamwe kuchema kwavari kuita nangosingazivi, ndokutonitaurira kwavari kuita muzukuru ari muno abva kuMasvingo wacho akazonditaurira kuti gogo ndomashoko yatauwa nani, yatauwa nadaddy. Oh, ndakabva body yaiswa mumba, ndobva ndazobudiswa, ndobva ndaitwa chipinda imumba, ndobva ndapinda, ndobva ndagara. Ndakaona mukurunga inhuka dzibi yangu vakubuda kaenda panze. Chokwadi ndakaita simba rekusiya kuchema mumba, ndikabuda kuteera mukurungai wangu panze, kubva ndaona vakamira kumba kuye vakagumbata shuwa. Tasvika ndikati amukurungai, mashoko yatauwa nemwana mayanzwa here? Vakati ehe, ndayanzwa mukurungai. Ndikati mayanzwa chokwadi chokwadi? Onzi ndayanzwa. Pano patikuda kuti ndibate ndichana pekuti akataura mumotikari kuti ihuku yajamaza iyaene mukuwasha wedu chaiye here kana kuti uye uye wokurara pachitunha? Mukuru iyeyu. Alright. Mukwasha mudiki anga asipo. Alright. Hamusi masvika here? Ndadaro vamukukai, ndobva ndavasiya, ndobva ndadzoka mumba, ndobva ndagara. Chokwadi ndobva ndikazodziwa nehama dzokaranda kuti kwai ndozvatowana nomukuwasha wenyu mukuru. Ndikati ako ndingaite sei, pamwe vafamba kudhara kufa kwaita munhu, nokuti pamwe mwana uyo afa ndinaye kutsime, hapana chandinogona kuramba nokuti mwana uyo afa ndinaye ndiri ndegana. Chokwadi ndadya, ko ndingati kudiko inini ndendadya ndahandinaye. Ndo mashoko yangu. Wash. Zvavari kutaura ambuya vangu ndiri kuzvinzwa. Ndoda kutangira kwekuti ndichibva nebody kuKaranda tichiuya, ambuya vangu havana kunge vaenda kutora body, tisu neporisi. Polisi yakauya pakawira amainini mutsime yakatora mastatement tikabuda isisu nepolisi zviri mumapepa epolisi apo takaenda kusiya bhodhi kukaranda tanosiya bhodhi kukaranda takadzoka taenda padharoni panga pasina nhingi magetsi panga pasina mafiriji achinzi ari down pataenda kukaranda tasiya mainini kukaranda tadzoka kuno vatazoenda nemota nemukwasha wangu nevanhu vechechi vakawanda vakazara mota kotora amainini ndobva tauya navo amainini vaya vaya tichisvika kumba eh, handina kana eh, zvandiri kuziva pano zvavari kutaura amai zvekuti vari kuti vari kunditi ihuku yadya mazai ayi mira aya mira vari paanoda kusiya point yamai yekutanga ndeyekuti handiti vamukuru munhu achikuswa mutsime vakaramba kusoro kwechitunha ndopoint number one handiti yandazwa handiti point number two vachibva nechitunha uko handiti vakataura kuti ihuku yadya chi mazai ayo here point number three ndeyekuti vakasita nyaradzo vasina kundiudza andomataura zvaitwa ndabata zvakanaka pamusoro pedare saka ndomandira kuti ndifambe ndichitsika ndichifamba e, tozoenda patsime apa patsime pakaburitswa amainini tsime vawirwa nemombe amai vanga variko ikoko vari two namainini kutsime ndobva vawirwa nechi nemombe vanhu vakatanga kutosvika kutsime kwendobva kwavatozara vanhu ini ndisiko nditori kumba ndobva ndatobva kumba inini e, ndanzwa kuti amainini venyu vawirwa nechi nemombe mutsime ndobva ndamutora bhaiki mumba mababa vangu inini pandaona risina fuel pandamhanya kumba kwangu pandatora bhaiki rangu ndichiti pamwe kuwirwa kwavaita vanogona kunge vanokwanisa kuheupika kuti ndikavamhanya navo toenda navo kuchipatara zvinokwanisika kuita se kubatsirika ndakasvika inini vanhu vatoungana vamwe vakutochema kutoti ah ndozvapo amainini vatoburitswa vakunze uko ndozvaapo chifonerai porisi iite se iuye vakaburitsa amainini ava variko mumavhireji munoziva panoitika chiitiko chokuti panofa munhu panozara vanoona chiitiko chezviri kuitika zvese ndinobatsirikana infact ipapapa ndatouya nevamwe varipo vanova vaivapo pachiitiko ichocho aiwa hazvina kumboipa saka in short uri kuti iwewe hauna kurara pamusoro pochitunha handina aiwa hazvina kumboipa ava havasi kutsvaga kuti ndakaudziwa nhai mukuti makaudziwa here kuti makaona handina kuudziwa ndakaona nemaziso mirai mirai kuda muno problem mumaziso pari zvino ndakasumudza tukumwe tungani eh? tungani kumwe twandakasumudza tarisaiwo tungani apa zvingani ivo vari kuona ingati vano problem maziso here akuona zvakutaura vari kuona vari kuona saka kufunga kwako iwewe chingaite dambudziko rokuti vakunyepere uri mukwasha kai eh? iri nana ndifungidzira wakambodanana here naamainina ah, nokuti kuona kana vakasiyana vana vamwe vakambotongewa mumwe mukadzi vakafa zvikanzi budai panze ndakuoneka mukadzi regai tinatso pabude pachena kurara kwekutaurwa kuita sekuti chitunha mm. chaiswa apa kunze eh, eh. ndobva auya obva asvika unorara pachiri pamusoro pacho here pasaidhi here chii chakanatsoitika pakurara Ini ndaa ndakagara zvandakaita chitunha chiri apo. Apa mukwasha wangu akauya musoro akaisa kumbo yake akaisa kumusoro. Padhuze pamuri pacho. Pane chitunha pamusoro pechitunha ini ndakakurara pasi here? Eh, pa. Kurara apa paka. Eh, akarara. Imi muri pa. Ndiripo. Imi muri ambuya vake. Eh, ndiripo. Ende ande naye. Eh, inini ndataura vedare kuti panoitika chinhu handiti pane chikadzo chekuti pakanzi pafa munhu vanhu vanotozara ini ndakatosvika patozara patova nevanhu vakawandisa zvoreva kuti mahutinesi vangati hutinisireni kuti ndozvandakaita eh, vanokwanisa kungouya vohutinisa kuti izvi ndozvandakaita ndichirara sure eh, mahutinesi acho aripo yangakwanisi kuhutinisa inini vanondihutinisira inini handiti eh. varipo watouya navo Ungaudzwa nani kuti varikudii? Aka ndauya zvavari kutaura amai ava. Eh, mahutinisa aya mahutinisa ekuti yakundihutinisa zvekutaura amai. Ini zvandoziva ndozvokuti nhau inobatwa saizvozvi izvi. Toona kuti yasvika pokuti yapakuda mawitness. Handiti dzokai zuva rakati Huyai nemawitinesi ndianani vamwe kuti vakaona zvino iwewe kungosungwa wobva wati ah good mawitinesi yangu tiiteise tendei parefu kapa kubva kwamauswa svika kuno imo munzira marangana zvakati dzaa dziri kumanguwai zvaitika kuri manguwai anomwa here mukwasha wenyu anomwa here wawa. Eh, vanoona. Zvekuti mungati zvichida anga akakorewa kuti anga akadhakwa. Manwiro aanoitawo. Handichaziva sezvo ndaingochemawo ndiri ndega nikoko handina zvandichaziva kuti anga akanwa kana kuti vanga vasina. Imi mune vamwe here vanogona kupupura kuti shuwa mukuwasha akatouya akaita izvozvo zvakatorara. Kwamauswa munongoziva kuti kwamauswa ndandiri ndega ndikwanga kusina kana hama yangu ndabva kachakaenda kumba kwemwana. Ndabva kachandaenda kumba kwemwana inini hapana angandidairire kuti chokwadi ndaro kuti ihama dzavo. Pari kutsvagiwa ipo pano patiri kusevha sevha kana kuti pari kutsvagwa nachangamire muri kuita kunge pari kuda kudzorerana murangi mukuru pamaonero andiri kuzviita because uyu imi munochigumbu akataura kuti ihuku yasveta chi hama dzenyu dzakakuchemera kuti wadya mwana zvabvira pano uyu handidika ichigumbu icho chomunaka saka tiri kuda kuedza kuona kuti kuti hachisi icho chamuda kukapirawo nyoka kumakumbo here kuti uyu akararawo pamusoro pochitunhawo saka tiri kuedza kutsvagurudza kuti tione kuti ndosaka manza mazobvunza kuti pano here ungakwanise kupupura handiti right iwe iwewe muchibva watora chitunha ukarara ndichazodzoka mupane umwe mubvunzo wada kubvunza uchibva watora chitunha ukarara ahuna kusvika nacho pamba uri mumota kai chii chakaita kuti uzopedzisa notsoka Aiwa handina kupedza netsoka. Amai hamuna kuti pane akaburuka munzira here apa vasaya padhuze Mahwitini anga akatouyawo vachipopora mumwe musikana abva kuMasvingo ndati uya upopore nekuti ndiwo wakataura nomuna. Akaitwa sei? Anoonetsana natezvara. Akanetsana akatorohwa mbama nemuzukuru wangu mwana wanzvadzi yangu. Ishuwa here? Chii chaukaroverwa neye? Pamusoro zvavari kutaura amai zvese izvi Inini kundinyepera. Inini doro chairo handimwe doro ini. Takabva nebhodhi kukaranda ndobva tauya isisu. Handiti tasvika nebhodhi tikatosvika tikamisa bhodhi pa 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 kitchen pakaburitswa bhodhi ichipinda mumba. Vechechi vakazara vechechi varimo mumota imomo. Driver wangu aiva anova mukwasha wangu inini anogara kutuka guru. Ndiye wandikati kufonera kuti uya kuti Alright. Watiwo waona kurohwa mbaya. Munhu achanzani munhu akaona. Eh, vanopupura. Alright. Ko iwe uchikuziva here kusiteta kwawaita kuti wati isisu patakaenda kotora bhodhi amai ava havana kuenda wadaro Hongu. wangoitaura kuti kudii zoda kuti kudii kusara kwavo pamaonero yako pamusoro changamire ndandiri kuda kukuti zvavari kutaura amai izvi e, muzvione kuti hazvisiri izvo nekuda kwekuti ava amai zvavari kutaura hazvisi kana kwatikaenda kutora bhodhi vaive vasipo Matauriro avaita vanga vati ndanga ndiri kwe kana kuti vati ndakaudzwa ndo zvamakataura mukanetsana hama dzangu dzakazouya kundichemera dzanzi mukwasha ataura kudaro havana kuti ndandiri kwa ndo zvandiri kuti inini handiti zvavari kutaura amai izvi hazvisiri izvo amai ava e, ndandanzwa pekuti imi muri kuti imimi mati vanga variko mota tichibva kukaranda ah, ah, amai ava zvavari kutaura kundinyepera changamire isi tinomwe mutauriro wacho kwedu kunopiwa futi tinomwe mutauriro watoita kuti ah, anenge vanga vasina hanya nomwana mamboona here kuti vapati tukunu tukunu vanhu vachichema pachiso papati tukunu tukunu vachitobvunza sadza vanenge vanga vasina basa nomwana venga ndovadya kuti zvingapindirane nokuti havana kana kuita pfungwa yekuti vaende kubhodhi kutora bhodhi ukaranda hama yemunhu Ah, e, sechechi vechechi vakangovhunzwa vachisarudza kunzi ende motora bhoti amai ava havana kukwanisa kuenda kutora bhoti asi tikaenda naamai naamai guru vekwamusaka iyoyo tainzwa handi pane yekuti makazoita nyaradzo amai vasina kuzviziva vane vamai vemunhu nyakutumbura makazvifambisa sei pamusoro yechangamire e, yenyaradzo dzakaitwa atezvara vedu isisu ndevekwarusape amai vanogara kuchakuma e, atezvara vedu mazuva enyaradzo yakwana vakaziviswa namukurungai vavo vari vari muno baba vari muno e, mazuva yakwana mukurungai vechechi vachivazivisawo futi atezvara vedu ndobva vati wo Horaiti zvakachinzi chizivisai nani na naamai ambuya vedu amukurungai vedu zvakachinzi ho ha horaiti mukuwasha ndichaita sei ndichavazivisa atezvara vedu isisu ndo vakaauthoriza kuti nyaradzo dziitwe amai vasipo eh amai vasipo uyezve munin'ina wangu inini nababa vangu ava vakatanga chekutanga vachienda kwaamai kuchakoma amukurungai Takuda kuita nyaradzo mazuva aya akwana. Muri kumazivawo here? Amai ndobva vatanga kuti ah ini handisi kuita se handisi kuuya ikoko kunyaradzo. Amai vati handisi kuuya kunyaradzo. Ava ndobva vati shedza pana sekuru vanonzi sekuru Tugu wokuchakomo. Ndobva vaunziwa vai pai vachinzi aina handisi kuuya ikoko nokuti pano mashoko yanga angobuda buda yasingaiti saka ini handisi kuuya kupi ikoko vachitaudzana nababa. Saka baba vaiva ndobva vati ah mukurungai izvozvi izvi baba amukurungai uko takavafonera vatoti mimi tikuziviseiwo futi. Maona amai ndobva varamba vakati koko handiuye kunyaradza ikoko ndobva varamba ava ndobva vadzoka ndobva takufonerana natezvara vedu ivo kwarusapi baba baba vabva kwauko varamba amai kuti handiuye ikoko saka topaita sei zvakachinzi orit mirai ndivafonere ndobva tavasendera maairtime ekuti vafonera ambuya vedu ndobva vakwabata ambuya vedu vakwabata amai atezvara vedu vakazenge vakutipindura isisu zviri mumaaudio Zvese zvavaitaura atezvara vedu zvichibva kuna amai zvibachitaura navo ndina hanzvadzi yangu anazvo maaudio kana baba vanazvo. E, amai vachirambira atezvara kuti ikoko yena handiende iwewo wakauya ikoko uchienda uri kuisirwa mushonga wakatogadzirwa nyaya yekuti uisirwe chi mushonga ikoko saka usaendi ikoko amai shoko rakasvika munzeve here rekuziviswa kwenyu nyaradzo pamusoroi akauya mukuwasha wangu nababa vake vari vanhu vaviri Uri musi wesandi munin'ina wangu vakasangana nomunin'ina wangu ari muno. Wauya sandi ino wakandiona ndisipo ndiri kuno kudotiro kutsvaga chidini. Hongu kwete tifambe. Ya kuuya kwavakaita vakasvika vakanditi tauya kuzokuudzai kuti nyaradzo dziri tikuda kuvakaguva musi weFriday iri Monday. Tiri kuvakaguva musi weFriday. Saturday tichiedzewa nyaradzo. Ndopandikati inini mukuwasha wangu wauya iwewe. Ana asingade kuti uyewo ndachida dombo wako ndiye wakachida kuti auye. Ndimuudze zviri kumwoyo kwangu. Ndiri kuda machira yangu, mundipe zvinhu zvangu. Inini mushure maizvozvo tofamba mashure mekundipa zvinhu zvangu. Mama ndipindura kuti shoko rakauya. Eh. Tiwirirane kuti shoko rakauya. Eh, eh, chikazoita kuti muregedze kuenda inyaya yekuti hamuna kupiwa zvinhu zvenyu asi shoko rakauya sokuti tikanga taurirana naana mukuru kuti ndiri kuda kuti tifambei aiwa matsinda ndiri kuda pfuma yangu titange tafamba eh, makapindura here direct kuti hatisi kuita nyaya dzotida kutanga tafamba tiwane chabaya munhu ndizvozvo ndozvamukaregera kuendakadaro ndichivataurira kudaro haisi nyaya yozvimasungirwa zvamusina kupiwa Aiwa, ndionika ndine chigumburo chenyaya yekuti handina kana chandakapiwa kana kusungirwa zvinhu zvangu handina kupiwa. Saka makazoona chiramwa chechashaya basa manje nyaradzo dzarohwa. Basa rese ngavadye zvavo. Zvino muoni vari kunzi akakomanda kuti ah no tiitei nyaradzo mudzimai wangu ndamuudza anozva akutopindurawo isu andemberi nonyaradzo mumuri. Murume wangu inini akafonera mwana wangu musikana first born akanzi udza amai vako kuti kune nyaradzo musi weSaturday. Ndikati keya anozoita kuudza mwana kuti kune nyaradzo uku sei inga tanga chibatana pafoni saka ini kunyaradza ndisi kuenda nokuti audza mwana mwana iyoyo ndiwo uchasimuka uchienda kunyaradza eh, patiri kuda amai eh, tinove tichitsvaga tsvaga tiri kuti takuda kutsvaga mhosva yamatana anditika yokurara pamusoro pochitunha timboisa pasaiti nofunga inomutaurwa waichaitwa Handiti ka tiri apa pane nyaya toti imi makaita nyaya inini hamuna kundiudza handiti ka ini ndisiko handiti makaudziwa kai maida kuti vakazosuka vauya vanditi wandifonera amai gadzirirai tiri kuda kuenda kwarusape ndikati vari kuti tiende kwarusape ndinogadzirira kutienda kwarusape kunodii Mukuwasha akafonawo ndokufonera hanzvadzi yangu achakutaurwa hamo munomu. Inini handina kukwanisa ndikabva kwanga ndichishandawo ndokubva ndauya pamba ndogadzira kabhegi kangu ndobva ndagara. Ndikutoona vachiva vachinditora vanhu ndobva vasungwa ndobva ndokwarisapa. Ndobva vanotora mukuwasha wavo atezvarawo ndobva vadzoka. Ngomera akakushedza akafona achiti unoenda kwarusape ndiani? Amukurungari. Eh? Achifonera hanzvadzi yangu. Amukurunga yacho varimo? Handisi kuziva kuti varimo here kana kuti vauya asi vanofanirwa varimo ndavaona zvangu. Ndandine mubvunzo wangu zvangu regai tombobvunzawo pamwe kusimudzira payengo yamunayo sekuru. Alright. Ndaida kubvunzawo kuti nyaradzo dzaiitwa gumbezi rakapuhani. Zvitumba takanga tagowa parufu nokuti zvinhu zvese zvikanga zvabiwa panhamo paka pasisina zvinhu. Eh, tiri kuda munhu akafonera ava achitigadzira tikuya tikutora iwe yakuno parusape ndokunogara varume eh, ndokwavanogara ndakaita mwana naye wani aiwa ndiri kuti zvokuti dei kwaiva kufamba kuti tichida kutsvaga chakauraya mwana uyu zvaidai mimi futi novarume enyu vaya handiti novakuwasha ka gare zviri pachairo baba eh, tamushedzai tibvunze Ndimi here makafonera amai ava kuti gadzirai torai tichikutorai toda kuenda kuna varume kwaRusaka tese? Makavabata pafoni handiti? Vakapinda kuti Alright. Mavafonera va makazopinda muchivatora? Vakaramba. Eh? Vakaramba Vakati kudii? Vakati hatikwanisi kuenda. Amai, mukunzi panguva iyi makati hamukwanise kuenda ka? Vakataura nehanzvadzi yangu ndandisipo ndiri kufonje. Ndakatosvika ndikauya ndikagadzira. Right, mirai. Asi mambonza here kuti mataura kuti ko kwaRusape tinoenda kunodii? Hamuna kudaro here? Ipapo mazuva ekuti anga yawantaurira iwayo. Ndopandakati ko inini kwaRusape kwacho kwawakunditi tiri kuenda kofamba here kana kuti tiri kuenda kunobvisa kuti vari kunoroora. Ava vari kuti handingatanga ndakagadzira kuti nditorere ka zvekuuya. Eh. Pamusoro yechangamire. Uyu muroora wangu akashaya. Murume wake ari panapa ava ndamutora mangwana. Eh, nyaradzo ndedzechechi. Vechechi vaye ndivo vakatanga kufona kwandiri inini kuti ah, mazuva aya enyaradzo akukwana gadzirirai ko ndikati ko vamukurungaiwo kwaRusape mavazivisa here zvikachinzi e tavafonera inini ndokuzofona futi kwamukurungai kwaRusape zvikachinzi a ah, shuwa shoko rakasvika imimi chitumirai mari tiuye kunyaradzo asi imimi wacho chiende mutaurira mukurungai venyu uko zvekare kuti kune nyaradzo inini ndichavaudza adzimai vangu kuti nyaradzo dziye dzasvika shuwa zvakaita saizvozvo inini ndakazobva pamba ndine mukwasha mwana wangu mukwasha wavangu tikaenda pamba pavo ndikasvikovaona pokutanga ndikavashaya vachinzi vauya kwaChareva saka ivo ndikavatsanangurira kuti nyaradzo dziye dzasvika zvikachinzi inini handisi kuuya kunyaradzo nechikonzero chei amukurungai chamusiri kuuyira kunyaradzo zvikachinzi ah, pane zvakawanda zvakaitika kubva parufu makebhichi yakasara parufu amukurungai panguva iyoyo havana kuzotipawo patikabva kunotoresa vana mabirth ndikazosvika inini ndikazosvika inini ndikasangana nomumwe akatakura kebichi saka inini hatina kuzorara ipopa ndosaka tisina kuzorara ipopa tikazouya kuzorara kuchakongo nokuda kwokuti zvikaitika ipopai zvinhu kana zvasara tinofanirwa kugovana kana kana munhu ashaya tinofanirwa kugovana ndikati amufungai zvamuri kutaura izvi zvidiki imimi dai mamanyatsotsanangura kuti imimi kana kuti nhau yenyu iri pamakebichi izvozvi so makebichi tinotenga tobva takupai zvobva zvapera toita nyaradzo zvikachinzi aiwa pane imwe nhau futi yokuti inini handikwanise kuya ikoko ndakanzi inini ndii ndakadya mwana wangu saka imimi munoita nyaradzo here tisati tafamba ndikati inini hadzifambire mwana wenyu tinoti isusu imimi kana mati imimi makutida tinobva tafamba kana izvozvi bhaiki rine fuel tochifamba mukurungai kana muchida kuti tifambe nokuti nyaradzo idzi ndedzechechi hatisirisu isusu tati isusu tiite chi nyaradzo idzi zvikachinzi a ah, mwana wenyu haana kundipa zvinhu zvangu amai mbomira mutano eh, makabiji makapiwa munhu akaibvisa ndadhobha ndaenda kudarweni nomukuwasha kunotoresa mabhepi Mukuwasha aka takanzi muye mutorese vana mabhethi nechikonzero chekuti zvinhu zvevana zvaita sei zvabiwa. Takasumuka iri mando. Aiwa toda kutaura apa madzoka ora madzoka mubva masangana nomunhu anokabhichi. Ndipapo pandinoda kutaura. Takabva kudarweni tichisvika kumba. Takaona mukurunga vanhukadzi vacheka makabhichi mumba matachemera munhu muuye matatanikiwa makabhichi. Matanikira takasvika kugara panze pavhuranda. Ndine mwana wangu. Ndokubva ndamudza ndikati namamiri ko ticharara kupi mumba matachemera mwana inga hwani mazara makabi matanikiwa makabichi toita sei ndikati ndakenda kumba ko ndichaenda korara kumanext door here inini ko kuti ndirare mukicheni memwana wangu ndopandikati ini namukuruka ini ndakuenda akati ah horait ndobva ndabereka muzukuru wangu makabichi acho anga asingakwanisi kuzobvisika here kana makuda kurara makabichi mumba imomo saka tii tingati mawiga munhu saturday sunday matoticheka kudhara makabichi matanikira mumba ndochigumbu chikakuwana ndochigumbu chikandirwadza kuti sei Alright. Keiwe unomukurungai mumakurungai then ana aseri uye uyo auya baba womwana wacho makavatsanangurirawo vakashaya here dzimwe midzi dzokuti ava amai vangu vapewo vave varipo panyaradzo. Eh, changamire eh, zvadaro ava varamba kuti ivo havasi kukwanisa kuenda kwarusape ndakazofonera mukungai wekwarusape kuti a ah, amukungai uku vari kuti ivo havakwanise kuuya kunyaradzo ivo vakati aiwa isusuwo nyaradzo tirikungouya kuzongowitnessa nokuda kuti nyaradzo ndedzechechi isusu pachedu chaipo chaipo hatiite eh, nyaradzo tinonamata seventh day vari amukurunga ivai hatiite nyaradzo asi dzinyaradzo idzi tirikungouya kuzoona sezvo zvitumba zvese takapedza kugova zvese saka isusu tirikungouya kuzoona saka imimi ndichavafonera futi amukurunga yavo kana ivo vasiri kunyatsonzwisisa muuye navo kuno kumangwana chaiyo nyaradzo dzisati dzaitiwa chiuyai navo kuno kwarusapi ndikati imimi chifonerai adzimai venyu kuti vagadzirire kuti uye navo ndakubvunza kupedzisira mwangu apinde iwe ava kuti kunyepa ka wataura kuti vakagumbuka vasangana nomunhu anokabichi ivo vasina kupiwa makabichi but ava vari kuti adzimai enyu vakacheka makabichi vawaridza mumba kama takachemera chitunha taviga nhasi mangwana imba yanga yazara mufushi wamakabichi ndinokumbirawo kuti ndivabvunze cross examination haa gaiva biyangu vatitaure tichidai ndinoda zvimwe tumwe tumugwagwa twakufambiwa kuti hausiwo musoro wenyaya Ngatidzokei pakunzi mukomana uyu akarara pamusoro pochitunha one. Imimi mazoitawo nyaradzo natezvara pasina wamai makazvitorawo sei? Imimi samukurungai. Ava ndovamukurungai imba akazvara mwanasikana. Pamusoro yangu. Inini amukurungai kwaRusape vakabva vati Imimi chiuyai kuno kwaRusape izvozvi. Fonerai avo muuye navo kuno kunyaya yenyu tiijekese ndina adzimai vangu kuno. Ndofunga amukurungai vaye vakati vakafona uku ndobva vataura neavo. Saka inini ndakatozoenda kwaRusape ndofunga masikati tikasvika kwaRusape kuma 11 o'clock dzeusiku. Inzwa pane nyaya mumwe wangu. Tasvika ikoko Mira, sorry ndakudzipa mira. Pano nyaya ndoda kuratidzai mese vanhu kuvhura muone. Amai ava vakarambana nomurume iye. Zvino amai ava vakazamawo nokusaidi kwavo kuomesa kuti handisi kuenda kunyaradzo vachifungidzira kuti ndokuti pfuma yavo vaitwe sei vapiwe but murume uye uyu wavakarambana naye uye abatana navava vakwasha ndobva vaita move on nyara dzodzi vazarohwa dzadzapera ava hapana chavadii manje chawana bva vadzimba kuona kuti hapana chandiri kuwana ka kachendini muchidare manje haisiyo ndokuendei Murume akandisiya nenhumbu yokuoma. Nyaya itakuisiya kwamuri asi yadhonza zvakanyanya. Right, regai titi nyaya dzakadai ndedzeukama tinenge tichitashira kuti dzimweni dzenguva munogona kuyanana tisina mubhebhera dzange dzatouya kuno kwadzinge dzauya asi ukaona vanhu vakutodhonzana kuno kureva kuti vanenge vatadza kuwirirana asi tichitarisira kuti nyaya dzeukama dzakadai dzinofanira kungotaurwa kumusha uku motsvagawo madzisahwira vanouya vamwe veukama nyaya yotaurwa saka regai nditi zvida sezvambotaura gurukota kuti chakanyanya kuti amai vazorwadzikana inyaya yekuti makaita nyaradzowo zveshuwa Hongu vanga vane chigumbu chavanga vainacho kunzi ndo ihuku yadya mazai ayo. Kunyanya izvozvo ndozvakanyanya kuvagumbura. Nenyaya yekuti ndaidawo machira angu andange ndakapiwa machira angu. Saka ndoenda kunodii kunyaradzwa machira andakupiwa. Saka ndozvezvimwe zvacho zvakabva zvaita kuti zviite chigumbu. Asiwo ndinomboona dzimwe nhamo dzinogona kupedza svondo chitunha chinzi achivigwa apa tanga manoteta makumbira mataura neveukama saka ipapo makabafambisa sei kuti tinomboziva kuti kana zvakanzi vanzi varamba asi munotsvaga kaimwe nzira yamunoedza kuti tiyanane kuti aiwa vaenderei tsvagai vamwe vechikuru vanoita kuti aya naye amai azvinzwaro machira amuri kudaya tinozotsvaga machira anouya kana kuti muri kuti makanangwa makaita sei aiwa ngatitange tapedza nyaradzo tozofamba kana pairi patatu tichitsvaga kuti chakauraya chakakonzera chii Saka ndozvatechitarisira kuti kana takagarisana tinogona kupangana mazano kuti tadi tadai tadi tadai. Nhasi ndosaka vazokwira kuti aiwa vakaita nyaradzo ini naamai vemunhu ndisipo. Saka zvinhu zvacho tinogona kuzozvitorera mhosva titi taita nyaradzo but dzinogona kunge dzisina kuitwa kuti nenzira nekugwara. Tazoita 4 5 years because nyaradzo dzakaitwa asi hadzina kuitwa chaizvo izvo nyaradzo idzo zvakuti zvakumuka. Saka ndiri kudaro kuti nyaya dzakaita seidzodzo idzo zvinoda kuti dzinatsoonekwa. Nyaya yekunzi mukuwasha akazonorara pane chitunha tanatoshaya ufakazi kana umbowo zvadu asi tichaitsvaga because inyaya inenge ine makunakuna asi tichaitsvaga kuti zvishuwa zvakaitika here zvinhu izvi tichazvitsvaga negomba racho Imi muri kwamausa munoziva kuti kana paitika chinhu chakaita saichocho kuti munhu awira mugomba afira mugomba gomba iroro harichadiwa gomba iroro rinofanirwa kuti rifushirwe asi tikudzwa sekuti rinenge rikunzi harisati rafushirwa ichokwadi here kuti rakadii titaurire yapurwe rakazodii gomba iroro pakaitika chiitiko ichochi ichi eh, ndakaenda inini kugomba ikoko eh, ndakoza tinogona kuramba chidzoka chine nyaya dzimwe dzida kupinda gomba iri rakazodii izvezvi Rakanzi musafushire handiti ndokusiiwa kwataitika. Nana baba veukama panga pana Munyangadzi na na Nathan Gomba kansela na Chikanyika. Zvinzi musafushire rozodii rogara rakadaro. Achiti inguva yekunetsa kwemvura kwaitika kwekwe handiti kutaura zvakaitika nevanhu vake ndofunga emerod anga aripo emerod nyaira andi ndo vakati isusu ndikati inini ko chiitiko chakadai so ichi chinoitika sei sezvo imi mamunyangadzi ndimi changamire watinaye panapa anditi ndobva vati emerod ndiye akati ko 1972 pai pai namunyangadzi chii chakaitika patsime riye rakawira mwana vachibvunzana vese svika chinzi ah, pai pai tsime riye rikakupiwa saka imimi kupai tsime iri ndozvamakatsanangura papi ipapo handiti mwana ndokusiiwa kwakaitirwa chi gomba iroro kobva kwazouya shoko futi rokuti gomba iroro riri kufanirwa kunge ravharwa richifonerwa sabhuku mauswa handiti sabhuku endai nevanhu kugomba uko muite sei mufushire gomba vari amunyangadzi vanga vakufonera sabhuku mauswa sabhuku mauswa obva vati ahoraiti tichaenda nevanhu right ndika tinogona kuramba tichirebesa isi tiri pakuti dare ramambo sezvatataura pakutanga ndiri kuedza kuyananisa kubatanidza tisina kwatakarerekera kuti takarerekera uku kana uku asi tichizama nepatinogona kuti tidi vanhu vayanana mugarisane murugare pasina mhirizhonga vanga vakaita vana vangani uyo wekuparara kuzopera manga akaita vana vangani nemukwasha vakaita two vese vapenyu vanaka eh. eh, saka izvozvo wapera here neamai avo aiwa uripo ka ah. nhasi jeredzwa ri kutaura nezvaro kuti ndine machira riripo zvinhu zvidakatotaura navo ava mukurunga kuti eh, mukomana uyo anga akatobvisa mari akabvisa mari kwakasara mbudzi akabvisa izvozvo ndobva kwasara machira chete ndoyaakasarirwa nayo kuti aite se ape amukurunga yavo ndozvavakatotaura kuti ndosati kutaura kuti zvimwe zvacho zvinoda kuti vanhu munobatsidzana munobatsirana dai anga ari machira kuita mari dhora yemita dhora yekuita yemita ndo vakatadzira kuya kunyaradza dzemwana wavo ka machira vari kutotaura nhasi parufu ipapo vakatoti amukurunga ivaye vanga varipo parusape vakati toda mombe mbiri right regai tinogona kupedza nanzou tinopedza nguva nezvimwe zvinhu isu tinovana kubatanidza nekuyanana handiti ukwana munhu atokwira dai nechigumbu achaati nechigumbu chakakurisa ndinoona kuti upa mhemhero kana mhepo mumusha ndine chigumbu chama ndichada kuti tiedze kuti tichiseredze ndizvatiri kutaura kada kuti tichiseredze saka ndaichitumidzira kuti amai hongu tazviona kuti shoko ranga rakatosvika rekuti munhu panhange muri kokunyaradza asi nekuda kwezvibvunzo ndozvakatadza kuti muzoita asi shoko rakadii rakasvika asi makatadza nekuda kwechibvunzo ndinoda kungoti chete vakwasha zokupai mbudzi mbiri chete dzavanofanira kukupai dzekuti vakazita nyaradzo idzodzo dzemusipo chii dzekudonhedza chigumbu chenyu ichochi mbudzi mbiri dzada kuti muzopiwa chete nemari inyi yedare yamakakwirisa ndozvandinoda kuti mubhadharwe chete kana iri nyaya yekuzofamba kana muchiri kuramba muchiti imimi ndakanangwa huroyi munoenda tokunyorerai tsamba mofamba kangani katatu maenda apa maenda apa maenda apa muchinzwa tsanangudzo Dzichibata padziri kubata. Mochizodzoka futi kana kudare kuno muchititaurira tokuba kana mupurisa wedu anenge achifamba nemi nevamene muchifamba navo kuti vaenda apa vanzwa tsanangudzo dzavanzwa, vaenda apa vanzwa tsanangudzo dzavanzwa, vaenda apa vochizouya mupurisa kuti takaenda pakati, nhengi ndiye akabata, taenda pakati, nhengi ndiye akabata, nhengi ndiye akabata, tobva takombera dare redu kana mazozvida izvozvo kuti munoda kuti muzofamba kuti mweya uite uchene. Zviri kunzwika? Asi zvanhasi ndati munodzorerwa mari yemudare nemukwasha, mari yamakakwirisa muya.